ndauya mudare ramambongezi tichida kuzoreva pfuma yangu kune mukwasha wangu nepatibhazari kuti andipedzisiro paakandisiyira anga akaroora mwana wangu akagara apa. Mwana wacho haana kuuya mudare sei? Nai baba, toda kunyatsonzwisisa. Vachiri vese. Mwana wenyu mukwasha vachiri vese. Pintura kana naye. Mukwasha ari kuramba mwana wangu. Ari kumuramba reka takamuramba. Ari kumuramba. Saka izvino ava kwenyu here kana kuti achiripo? Ezvino achiriko kwawo. Alright. Saka asati arambiwa. Kana achiriko asati arambiwa. Ameno changamira. Kunzwa zviri kurehwa nemurume vanenge vakukanganisa kuona nokuti kwavakamborodzana kwacho vakanga vachirodzana vari kwavakanga vari. Saka tiri kufunga kuti mukazoona munhu akunozvarira pavanhu akutsvaga kuti achidii abatsirike kuratidza kuti pane zvimwe zvinhu zvaanenge achiona satezvara kuti izvi hazvisisiri kufamba zvakanaka izvi. Saka tinofunga kuti tikaenda kuna ari kumhangariro tingade kunzwa kuti kana muchida pfuma yenyu mune makukuto api navatezvara vari kuda pfuma yavo kwamuri. Munenge muri kunzi maakurambana here nemukadzi kana kuti muri kuita sei kana kuti muri kunetsana hameno zvapa kuti vafunge kuti aiwa tinofanirwa kuenda kwamambo kuti tibatsirwe namambo. Okay, mukadzi wacho ndiye akatondiramba inini. Nyaya ingoripo ndeyekuti inini ndinoda kunzwa kuti pfuma yavo ngavataure tinzwa kuti yakamira sei. Pfuma yacho chii? Iri pano. Haisi kuoneka. Tora ndiani wedu tora iposha mapurisa edu anzwa kuti chii. Mukwasha ada kuziva kuti chii asina kuita. Chini ndizviki sekretary. Renga ndobasa resekretary. Zvakabviswa ka. Zvakatiwa zvisina kubviswa. Kusambo pane 2000. Then danga mombe 5 ya mai yechi6. Right? Then majasa ababa mombe yechimanda zvirewa pakudiwa 1500. Then zvipfeko zvaamai nazvina kutaura ndizvo gusi nembonano $50. Then grocery doro nefodya zvisanganiswa mugrocery imo. Ndoda kumbobvunzawo kuna amai. Nyaya mai. Mune vana vangani nababa? Mune 4. Saka 4 pari kutsambira. Rusambo ndoro 2000. Alright. Saka varazari baba avarazari vangobisa zvibingi here zvekukora baba. Tikadaro matare tinenge tamhanya. Ndari tifungidzwa tisati tapinza amai. Handiti mukwasha abvunza kuti zvii zviri kudiwa ndo zvaaudzwa ngatipindure iye. Right, ndazvinzwa zvavari kutaura. Ndongati ane 22 years tabva kunoroorana. Ndaroorana naVespazara. Saka ndova kuziva kuti ma2000 US ari kubuda sei kwakusati kwane ma2000 US ari kunzi Rutsambo. Zvakacalculatwa sei. Then nepamwe pari kunzi 1500 dzandiri kunzwa idzo zvakabuda papi nedzacho. Tichionawo bepa ramuinaro nderipi? Rina mudhara wangu kumusha. Handina kuno kurina baba wangu kumusha. Ndova ndakaenda nawo chinoroora. Saka inini ndandiri kuti kana kuri kudzidzisa Bhaibheri tida kutaura chokwadi, toshingotaura chokwadi. Inini handipo pakutopokana nekupedzisa pfuma, I'm not that type.
ndiripo pakupesa zvakasara but tochiwirirana pazvinhu chaizvo chaizvo kwete zvokuti potaurwa mafiga ndinoona kuti mafiga ma1500 nema2000 abuda papi kubva uri kureva here kuti pa2000 kana wakanzi bhadhara $10 hameno egore ripi 22 years dzauri kureva nhasi isusu sematare tingapinde mumatare akadaro right inini handisi kureva kuti kana ndakanzi bhadhara $10 but inofanira kunge ichitaurika tomboti $10 ikaenda pa2000 pakuda kuchitaurika manje kuti pa zvinge zvinhu zvakarongeka mukwasha ari kuti 22 years kufunga kwake vabva kunoroora pane list rakanga richishanda mubvunzo wakanaka asi chunhu chinoisa kuti munhu azvidefend unenge wauya nechako handiti mapawana mukwasha list rako iwe paunouya kunyaya dzekunzi kuenda kunotaurirana zvekusidzanwa nekuita sei sei ndo unenge wakabata list rako mazuva ano kune technology uri ipapa list rangadai ratosvika kudhara kuzoti handiko ikoko but list ndariclaima kumusha iri rirapa handiti mapawana saka ari kuti iye ari kukadzika nemafigures ari kutaurwa apa ma2000 ma1500 yo list iyoyi ndeyarini Ndeya 2010 ndeya 2000 takata kuti 2010 munaro iro chiro ndiyo ikare yacho munayo ndiyo ye ikare kunzvimbo tatisati ane ma1000 maus kwakusati zvakwapira saka anga ari nditoshaa mazimdhura inga iri 1:1 nezimdhura saka mukazokalkuleta kuti ndiro makabvisa dhora zvechiwo 22 years ago handichaziva mari hainini kutaura chokwadi ka zvandakabvisa ndida kungotaurirwa pane zvinhu chaizvo chaizvo handida kutaura kuti yanga iri 1:1 izvezvo haisi 1:1 ngatikalkulete metsi dziripo chaidzo toita izvozvo I don't have any problem alright mirati engineer apa yorukadzi kane mari yawanda iri yawandisa 2000 rutsambo apo yairi 2000 pamwe hameno bhiyero patime iyoyo iri yakunzi 2000 US already macalculations edu angongorova 1:1 of which hatisi pa 1:1 zvaude kuri kutonzi titoda kutoweka neiyoyo tienda kumabhengi chaiko tozoona pamwe tobva tabvisa $100 pano but toda kuita zvinhu zvekuti takazvara vanhu tiyanane tiwirirane chete kwete zvokuti pa2000 ipapo tikaisa 1000 I think it's fine then pane panzi 1000 pane panzi 1500 ameno pa 1500 panzi zvirehwa zvamai 1500 kune vamwe ngatimboti tsika yavo tinzwe kuti vaiti chii papa zvirehwa zvirehwa samai 1000 ndizvo mombe ngani kana dziri mombe 1500 dziri mombe nhatu 5 1500 saka hakuna zvinhu zvakadii ndo zvavari kuti ndo zvavarida kubatsirwa hatitaure zvinhu zvinoitika baba musada kuti iyeso mwana wenyakanzi arogwa nemwana wapriest mochaja kuti ndamwana wemutungamiri wenyika kune mari chajairoora zvinoenderana netsika dzeki musatarisa munhu kuti ndiyani mukanzi mwana wenyu arorwa kana kuti ane murungu wekupa munoziva kuti munhu ari kubva kuaustralia nyaya haisi yekwaanobva inyaya yekuti ko tsika dzenyu munochaja sei asi nyaya yekuchajira munhu kuti anowana saka anofanira kuti chinhu choita $, chichoita $25 nekuti kurorerana harisi bhizinesi kutsvaga ukama pane zvinhu zvinodiwa zvinobatanidza chi ukama taurai mafigures ayanga ari mazimdhura plus hapana kumbonzi US but paanga ari mazimdhura bacho mazimdhura acho ayo zvaari kuita akachinja mari dzedu dzakachinja pakawanda but hapana asingazivi ezvinozo kuti mari payakachinja chinja zvakati zvairevei kopanaurei ende chinhu ndo dambudziko renyu rekuchaja vanhu mari pazvinhu zvinoda pfuma panotaurwa nezvemombe chajai
mombe hadzichinja makala hadzo nei but inenge chingozi mombe andimazora mari ndo panonetsera kuti inochinja chinja nyika yedu munoziva kuti iri mudambudziko remasanction mari yedu ikadonhedzwa hurumende yotsvaga dzimwe nzira yombozama kuvandudza zvidaro zvinopedzisira zvaita kuti mari yamaiziva imimi ichidanidzwa zvimwe zvinhu zvisiri inenge yakudanizwa zvinhu zvinoenderana nezviripo panguva iyi. Halo ndanga ndifungidzira kuti ataurai navo vari payafoni avagira Halo eya tokufuna chimudare okay ndamai vada zvari masvikai muri vapenyu mazi vangu vachema anogona kungourawa munhu isu vapazara muri kuratidza kuti muri munhu akuda kutaura zvinhu tichipedza handitika tiri kuenda pa1500 imi muri kufunga kuti kudii mubvunzo wabvunzwa namambo kuti tifambe nedare iri 2 minutes muyanani ava vave mwana wavo vasununguke musara ufuti makadii ndinofunga ipapo mukaisa pa800 I think it's okay 800 chimbozviitai semutauro wavari kuti nditozoonesana kuti nditosvika papi chaizvo ivo itai kudziwai mari dzacho muchingodaida then mombe sekutaura kwamboita mambo mombe haichinje pakaiswa mombe 6 apa pamombe 6 dzine mazita mombe 5 dzedanga nemombe 1 yeumai yatanzwapo nemombe yechimanda dzobva dzaita chi 7 so mudare mamambo muno mamuri mombe yedu mudare i300 US handiti mapawa hamene kumazigi edu kuti inenge iri chii handiti mapawa saka mari iri kutaurika panapa yezvino pamombe chi 7 handiti it's $2,100 yemombe dzedanga nemombe yeumai nemombe yechimanda hapana kushata right zvipfeko vanhu vachiwirirana pakunotenga zvinhu zvekunzi takunotengera mai mukwasha nemwana wamai vaya ndo vainoita madanha nozvanonzi madanha panapa hazvina kutozonyorwa kunzi panodiwa matenesi panodiwa hembe yakazodai panodiwa chii hazvina kuiswa panapa maybe vaingoti semwana wangu paanoenda vakutsvaga zvinhu izvi anongoziva kuti zvii zvavanoda kundiitira samai zviriko izvi zvandiri kutaura pano izvi panapa yakanzi zvipfeko zvani zvaamai then iri riri kunzi gusviri nembonani hamuna kupindura pazvipfeko zvamai toona zvisa pa100 right toenda iyo $50 yegusu iyo haipindi then ne$10 yandiri kuona kumusoro kweyo inoratidza kuti haina kutikwa kuratidza kuti haina kudii haina kubhadharwa yakanzi yefodya nemachisi ndofunga musi wamakanga muri paningi vaida zvekunge vachisutawo vanenge vachidii vachiputa but haina kudii haina kuzomakwa then apakanzi doro nefodya grocery nedoro nefodya grocery ndakatenga makatenga zvamune makatenga makadii makatenga mukwasha ari kuti izvi zvegrocery ndakatenga grocery akatenga but havana kuisa doro havana kuzoisa doro kwanza hamuna kuzoudza doro ya doro ndakatongoudza kuti handiti hangu zvedoro
ipai zvakesari kuna kesari for now vanonidza maskadha vanoda zvino tiri kumboenda kumari Yeah. so that tinongoda kuti tingoweka iri total Yeah, tobva yeah. takusubmitirani ndizvo handiti toisa pachii doro remadzitezvara doro nyati yandiri kunzwa kunoita mari dhora I think ukangoverengana mazitezvara I think padoro tikaisa pa$20 aiwa ishoma ishoma tainge tiripo madzisahwira tichitomwawo pakuroorwa kwemunhu ka 20 maningirikiri aiwa amuri kutaura ora hati save 40 handiti ya It's okay 40 I think pazvinhu zvese zvakanyorwa pano zvapera zvisina kunge zvakadi zvakabhadharwa majasa baba ari papa ndopane zvipfeko zvamaiva majasa ababa majasa baba ora majasa ababa mai vaenda pa$100 baba uenda pachi majasa akanyorwa kunzi mani ndiri kutaura kumupo washa aisa 100 aiite ngatiendei pa$150 handunga 100 because masutu hani majasa acho isutu sutu Ha? zvakawanda dzedzirengani bhutsu chii andoziva paitengwa sutu 1 nebhutsu nechari makarodza vangani inini handoziva paitengwa sutu 1 nebhutsu I think pakaonekwa sutu bhutsu maybe tie nesheti ya neheti nejira rababa then zvokuzochinjawo zvavanozotengwa tikaisa 100 I think because mari dzawanda kana machitenda kudai achitaura zvepachena ko ndoida kutaura zvinhu zvatowirirana zvandosogona kubhadhara because kana matonditarisa megentleman ndeida kuti zvinhu zvinoti gaga dimbosiro wandana aiwa uri murume haatototenda right taisa 100 yacho so panapa 890 imbosiyai 4.2 4,200 yes handinobvunza uchema yaungana tochimbo hameno mune muchibata papi pane pasingabatike imombe okay handiti mapo chinhu chakatongorema pachete ichi imombe ya mombe saka idzodzo kana dzisina chitsotsi idzo maha yazvokungati parutsamba apa pakabviswawo 5 posara 5 ikaendawo kuma 3 point something zviri nani then patamboti 800 poenda futi 5 so that ikaendawo kuma 35 ndikabvawo ndakadaro ndinoziva kuti handi unoshanda izvi ndobhadhara chi mari dzangu ichi inenge iri ichi apa 800 yachona inenge apa yayanzi yamai ndo zvandiri kureva mukati 5 apa moti parutsambo 5 ndo zvati kuti 5 apa 3 ndo zvamataura ndizvozvo ya kureva kuti tietabvisa 800 pa 4200 iweke itione kuti inenge yasara yakadii tikabvisa 800 sara that's 3.1 S32 3.4 3.4 ya 3.4 but isusu manje mudare ka hatizongoti zvese zvazotaurwa nemunhu ndo zvatinoita tinotarisawo mumatare machona kuti ini namwe contractor kubuilding kana ndikanzi ndiri kuti munhu ndiri kuchaja mari yangu 10,000 iyo nditi ndine 8 handiti ndinozoti aiwa chindipewo 100 pa 200 yatirudi yatiri kubvisa todzorerawo kwandiri iwe tichigovana zvausina saka I think pa 800 ka tobvisa 400 torasa todzorera 400 mutongo I think zvinoratidza kuti tiri mudare mambo nyanga iripo yes auya nelist tezvako yes ari kugamuchira list mukwasha yes asi kuti padiscussion yenyaya yechitongo
mukwasha anzi alright pane zvakanyorwa ita uchitiudza zvauri kufunga yes kuti zvinenge zvakakurerukira zvisiri zvekuti ndiye mukwasha akutochacha ndizvozvo saka muteerero kwanda ndichiita kana ndisina kukanganisa mari dzese dzanyorwa kuti dzisvika apa ndiye mukwasha aita achitaura pasati papinda hapo pfungwa yedare kuti vapedza kutaura zvavari kuda vakutaura kuti zvimwe zvavari kuda futi saka handizivi kuti dare rinozogaidhawo sei nyaya ichienda mberi bcause tezvaravanga vaya vane zvavakanyora dare rikati zvimwe zvakawandisa iye mukwasha akati zvimwe zvakawandisa yes akanzi chitupawo paunonzi pakanyorwa yakati ndiye anga achitaura ndobva yasvika payasvika ipapo handizivi kuti zvavanozozvitora sei kuti chero ambopuwa mukana wekubatsirana nedare zvidzika zvidzika aona totaobva ati kuti haiiti tanga tichifunga kuti isusu sedare tatogara tatodii tatomuonesa kuti isu tatichifunga kuti right kana tichiti tiri kubvisa 800 yese zvakadii kuti tigovane tozochibvunza vatezvara kuti muri kuzvinzwa here zvekutaura nemukwasha muri kutiwo kudii handiti ndizvo yes kuikaenda pa3.8 instead of 4.2 payanga yava tabvisa 400 ini chikumbiro changu chachi chekuti at least ikaenda pa3.5 because izvi zvazvokuwirirana nekutonzwisana mari dzedu dzataishanda nadzo kare dai kuti taitoita macalculations chaiwo chaiwo emari dzakudhara hayaimbosvika kumari iyoyo saka ndezvekutonzwisisana vanga vachitaura zvamataura kuti vataure mari ikasvika pa4.2 vakati ndaanchikumbira kuti zvayadaro mondibvisirirawo 500 apo 400 inenge 300 apo ndobva yaita 800 ndobva pa4.2 ikasara yapa 3.8 yazosara yapa 3.2 ndimamtuweka 3.4 ndopatati ko pa800 yamabvisa kuti zvisununguke since muri mudare 800 ndo yamusisina kai tachikumbira kuti motsvaga 400 pa800 toisa kupi uko yoita 3.8 yodi itorasa 400 pa800 saka ndo pavari kuti ndanchikumbira kuti right ngaichisvika pa3.5 ndopatata kusvika nawo vasikumbira izvo ya vari kutaura baba toda kuisa kuna baba baba tikumbira nemukwasha machiwa here ndachinzwa 3.8 yanga yakanaka tikumbira nemukwasha machinzwa ndachinzwa nekuti ndiye anotsvaga mari anozama ndani saka ane zvaaona sekuti zvinogoneka ari kuchema pamuti zviri titongoreva nyaya kana tipano kwasha achema aridza mubiso nababa kudemandi saupi kuti muri kuti kana muda mbokurukura nevamwe wenyu pasaidi amini kuitinzi zvake mbotaura tokupa 3 minutes taura kwasha murondi hauzoperi kuzviwa saka murondi haudi kuzosiwa usina kana mashure inyuchi dzomuriwo kapedza wose dzotamba unotosiya zvimwe zvimazinga ezvimazinga kuti tisatama vana maenda mberi mama tikutaura ndikati vakasunungua kuya padare anosinyaya kuchema nguva ende nyaya iyi ndeyenyu usati kutonga tiri kuyana nzira zvinoda mutongo tozvisa kana zvimwe zvoda kuti kawatipe 3.5 ana bababvu yeah vari kuguma aiwa it's okay inoita hiyo
hanzi hapana chakaipa baba Mukwasha agamuchira patine zvimwe kuti noyari atoudzwa nemukwasha vaya ndianotsauri dare ndo raakutibvunza Alright. Apa I think ndogona kuti pa every 4 months ndichibhadhara 500. ya izvo zvauritaura zvakanaka zvino zvaida mafungiro angu ndekuti ukaenda basi ukapuwa pension pane mari yaunozoramba uchitora zvako pashoma pashoma kuda pamwedzi but pane chikanombouya so kanoda kuti kukaradza kuti ndipenjeni yavo kanombouya kakabatana kekuti so unonzi aiwa vaibva kupenjeni mazoona kanobatana ikapo then matamutanga kumberi macho chidai patomboda kamutsindo chako kuratidza kuti vabva kudare chiwava vayananiswa nemukwasha kumboti ti kuti musi uyo kana retingoiswa foni muso munhu vachijabula ya ipapo hangu kutaura chokwadi sezvinhu zvandisina kugadzira because inini vatezvara vamwe vanambovhira vandifonera havana kutuma munyaya saka ipapo ndasina kuigadzirira iyoyo saka ipapo ndanguya ndakagadzira towirirana tawirirana izini zvaite tatowirirana ndo zvandakuita okay pasipo patiri okay kuti wati wewe unongochibhadhara 500 per month pa 4 months 500 ndozviti kuti nini hazvizoradzi kuwirirana izvozvo zvoradza kuwirirana nekuti Mukwasha baba wawirirana awirika baba ndombokudaiwo soyo zvimwe tozopota yedu tichidai kana ivo vanosunungura inyaya yekusunungurana mumwoyo dai okay ende wenda kunzwa uchiti mune vanhu mune vangani 4 wazviona vana rudzi musikana 1 vakomana 3 uri kuona kuti wakabhenefita yeah une wani wachazokunetsa sekunetsa kwawaitoni vakomana vane vari vako pfuma yako mwari haanei nemagonyeti amunao nepfuma yamwari vanhu ati munambo munhu aisa mutemo pamota aisa mutemo pamatenga ehondo aya kana akaisa mutemo pamunhu munhu ndo waanokontrola ndo waakati ndakasika nomufananidzo wangu kuti handina mari unoazvona saka kuna mwari takafanana hazvinei kuti une dumbu kana kuti wakapera zvekuti bhande harisungiki kana to kuna mwari takadi takafanana saka ukasunungura mwoyo wababa even vana vako chaivo vanorarama zvakare kungoti chivanhu vanhu maybe vanhu tinouta tichichirasika ngosununguka kwevanhu mutoriro mane pakumakabatanizwaso zvinovamba zvekuti ya inini ndiri kutaura mostly zvandotaura ndo zvandoita handidi kutaura zvo zvandisingazokoni kuita Mukwasha mambo vari kuti kana muchikumbira 2 months kana muchikumbira pamwedzi kuti ndikawanawo kana ka 2000 ndomboti kana 1500 ndomboti imwe yozouya wayooneka mari kavanofanira mbowagadzirira hatina kuti nhasi unayo bhuza wanga usingazvitiri kudii wauya kuzonbota vanatezvara vandidanisa kwamambo chichanidza andizveri ndobva wanzoka ndobva mataura masvika pakuwirirana andizveri mawirirana kanofanira kuzoita kachinhu chinombototi no it's okay ya saka ngatingoti 2 months tombova cover 400 yes iri kutaura chokwadi izvezvi zvine maschool fees nezviri kuitika right now I don't want to lie yeah ivana iva vari kuenda kumaprivate school vana vangu vari kuenda kumaprivate school saka kuti ndizoregeresa futi mwana kuenda kuchikoro hazida kuita zvokunyepa panapa tautaura zvinhu zvatinoda kutodi kuita exactly saka inini after 2 months ndovapa 400 then from there toerenga 4 months tichivapa mari yaopera bcause kutaurira chokwadika pamupacho ndiri munorumesera but pavanouwa kundidhonzera kuti zvisingaita handifaniri kubvuma zvakadii okay vakutaura ndazvinzwa tikuti wewe but after 2 months kugadzira 400
imwe yacho ndewanga uchita after 4 months wodidi ukacalculata unotoona kuti munogona kutochembera musati mabhadzana aino tatikuti isusu tereresa kana chimboapawo kamwe kamari wozodhileya kwacho apona ii tinoti mangwana mapanguva yawazvipa iwe kureta matauriro ako uri kuita sekuti pane zvinhu zvine basa handingaiti zvisina basa uri kutora sekuti izvi hazvina basa hautauri uchidero ndine zvakadai ndakadai iwe nhamo yako ndeyako tine dzedu munhu ane nhamo dzake but izvoda kugadziriswa nditi vana vari kutofarira kuti vana vako vakabva mukuti wakavaita namai avo mai avaberekwawo kana ndinoona unoziva kuti tsika dzedu chazvai dzine padzinota zvinhu zvinoda kunyarana chinhu chakakura ende ndanzwa uchiti washamisira kuti sei vauya kudai pamwe ndozvikonzero zvacho zvokuti waitaura zvinhu zvisingasvike pane 20 years handakutaura nawo havana kutombotaura neni nyaya 22 years hatiunotaurirwa zvinhu zvaunoziva indakatombovabuza vanoti vari kuretu woti vafanira kundiyeuchidza mune chikwedi asi tikazozvitarisa mambo ka unotozoona kuti even kana vanatsani vangu vasati vatopedza kuroora ende pamwe varume vazhinji vari pano havana kutombopedza but yangu ini ndosaka ndiri kuti inini ka pandinogona ndo pandobhadhara nezuro vatobva norora nezuro ndakazva ndisinaye ndakanobva norora mwana wacho atori pano nezuro ndatori kugokwe mukati kunozoone mbudzira ndikatobvisa bheji ndikaisawo tikagara pasi parubhazi ndowakaita tikatanga kuteerera zvekudiwa kwamushaiwo ndichiti ambuya vangu vatori pano vakaaakatobva unotombosiya zvese zvekuti hama yangu ndina hama yangu inotisadza pami mukuru wemasoja muku hazvinei izvo kana zvekuda kuzotsvaga kuti ndine hama yangu pamwe ndigoita kwakati nyaya dzechivanhu dzakazvimirira ndozvinonzi chivanhu ani mukuona makatogarisana mugerezo muri kutotaura kucriminal court handimwe anenge ari kuseri mwe ari kuchiri muchiita handimona pano badaretu vanhu takasununguka mwana umwe achitaura zvaanowa handiona kwataenda newe okuona here okuti unoti chii nezvanzi ukati ndikuchema ndikudai handizve haisi donzo rikuwirirana kuwirirana saka ndo saka kuwirirana iwowo ndikwati kuti iwewe wadii iwewe wadaiso zvipe nguva isiri pfupi but uchiunzawo mari ka mutsindo kuti vanonawo kuti vachati pauchi wauya usingazvizivi kuti vanoida but pawakagumisirako wakati uchadzoka zvako usati wadzokera wakagumisira kubhadhara 20 years ago ukandodzoka okay ndazvinzwa ma saka zvokuti vatezva vanoda mari waizviziva but kuti rini chete unga usingazivi that's not it ende ukarifeya kuti varume vese vari pano vanogona vasina kuroora ichokwadi zvinoitika zvinoendana kuti vanhu chii chaitika ukawa vanhu vachireva pfuma zvemutovo inyaya yekuratidza kuti mamusisiri kuwirirana maybe muri kugere mese vanhu vachingoti vachatipa aiwa vasati ende mumwe munhu anotokonesa kuti mari inde mwana wacho anoziva mwana wekoja ndiani aiwa ndinge achironga muna utrokumba utropu yangu yasakara musoro wangu wazodai mari ichipera makore ari kutodii ari kufamba but kwatezvara kwamuchidiwa mari iwo unozonyara manje kuti toti pafiwa vonzi hatipindi mumusha manje voona kutogara kuita fana kuroora fanhu kuti murume uyu magochera aita nekudii adii andinoona zvinhu zvinowanika izvi tinoona kuda kurarama kufadza vanhu tichiita zvakufadza munhu ari kumba mauri todamwe tinayo unenge uchida kunzi unogoja sirei munhu akuwachira kuti unogoja mukangamo saka zvinowanika uku kuyeuchidzana chete kuti asinema kuti vanhu vane vasi ende mari chainonetsa ndosaka wanza ndati wauya usina kuzvironga usingazvitarisiri kati chizvipa nguva unoita kuti umbovapoka mari kana urikuenda kuti because kuti pokubhadhara munhu kweutsinye kwe
kuti hada kumuona tachakuritsa chii kana kuti kana mbeva chaidzo hadzikwani ndopona saka tiri kungokumbira kuti hapana chakaipa anogona kuva mune zvakaipa maitirana ndanzwa macomplaints kuti handimaona mai vafona mai ndachazoda tokubvunzai kuti muri kuita sei mukuwasha kusvikira pakudeti mukuwasha asvikire pakusakuvimbai pakutya kana kuburira nekudhudze nekwamuri mai vavo ndo vandifonera izvo vambondifonera ndafonekwa namama mambo mushango vachiradza kuti havana tosununguka togara padhuze nemi hameno zviri kudii zviri kuitika zvatinotarisira kuti hazvidero mukwasha mwana wenyu ubereka akafanana nemwana upi mwana wenyu sikana kana vana vatadzirana musanyanya kupinda one side semubereki nyatsoi kubvera mutsvake kuti chii chaita tinozviziva kuti zvinoita vanasikana adzoka haatauri chaizvo chaizvo zvakaitika paakabva anotaura zvinhu anofana nemunhu anenge aenda kumunhu adyisa munda mevanhu arohwa aunotaura kuti akuchinzi kurova inebwa nebwa dzese chakambei kuti udaurwa nebwa haachatauri ndazvisa mumuntu tarohwa tachidzidha mombe dzapinda munhu isu tairwa chinyarara zviya zvokuti unonga utorapa ronda reshamhu wachekwa neshamhu yemukamasani momuzamwa ndo zvaitika izvo panguva yatakakura waitorohwa nemunhu asiri baba vako kana ani wako ende uchinyatsozva ndatadza hapana waunonotaurira iye akada ndianotaudza abereki vatoti ndasangana nevana vachidai but handavanyambudzira yanonda nguvanyambudzira kuti wagona munovazvona ikudzorana munosunga mombe mimi kana matombo motobvunza mwana kuti shava iripo hadzisadzakanganisa unge kana kuti muziva kuti dzichabuda here murodhi uri kugadzirira kuti niyoda kubuda muchidii tobasa rematariro kudzorana tichidzorana kuti tifambe negwara rinoita kuti tirarame zvakanaka pasina ane dambudziko kuti munhu nemunhu anofanira kunzwa kuti apa pazvishuwa ndakasunungukawo kuita zvakare so muri mukwasha nyange kunzi marambana namai vemwana muri mukwasha kukanzi kwatoti kachuzu kana kuti ukatisipeta kungu muri kutendei baba mukazvarirwa vana ukama hauchaperi ukama saka ndachitiwe hama yangu ngatize mutuponi shumba chikara munoita munotsvagai mari isvike kana pa1000 mupiyapiya semunhu movapa nditi makuita payment plan izhinji chandaona 1000 vanokwanisa kutotenga mombe dzavo vanotara ndo mombe dzajessica dzakabva kwajessica ndo mombe dzakabva kwachekudeni aimazvo vanofanira kuramba uchionawo kuti mwana wedu pane zvakaitika ndo chachitikumbira ndachinzwa ngorunga ichikupama mwana vamuda kunza utana mudzoka tikumirira nekuti tozviziva kuti vamuhamba muna anachipanga masana izvezvo ndizvo ndonyaya kuziva mai garai taurai makagara chimungukai aiwa ndini mukwasha wangu mazare mukwasha wangu ndini ndakabereka mukunda ndachishamisika mukwasha wangu achitaura kuti pane vanhu vari kumuronda vakabva kupi hakuna zvinhu zvakadaro ise wangu tinomuda mwana wedu anoponderwei kana akondwa mhuri yaakabereka vana vanava tozovadini vanochengetwa nani hakuna ngaasununguke zvake iyewo ari kushamisika kuti sei muchida kumupondesa ko tinoponda munhu tinopondereiko vakuwasha vangu vesa achiteveregwa pese paari anoteeredzwa nani tinayo mari yekutsvaga vekuteeredza munhu zvatiri zvino kana ndimiwo mambonditerekedzei ini nemhuri yangu tingawane mari yekutenga vanhu kuti teeredzai munhu muuraye vanomuurayirei mwana wangu akandiitira zvakanaka zvekuti takauya takazongouyawo zvacho takauya takazongouyawo zvacho ndinokukura takanaka tandakaona tikurongera mukwacha zvinhu zvakaipa ngaasununguka afambe madiro pane mwana uyu akandiita zvakanaka ndino anoponderwei vana vari kuda kuchengetwa
kana vapesana zvavo ivo mukadzi nemurume hapana anofanira kuponda mumwe, hapana anofanira kutya. Ukama hauna kumbopera nekuti vanhu varambana. Hai, ndatenda ise wangu. Ini ndinoda kudya mukosha wangu, ngaasandikanganwe. Mwana wangu akamuberekera vana vake, ngaazive kuti ndinoda kudya, handina murume. Kufa kwakaita murume wangu, ndakasara ndichengeta vana vakuti azoona gire ndairiritira mwana wangu iyeyo. Akamuda riri zimhandara, nhasi zvakona naachembera kudai. Chatashora ndechekuti kubva 2000 kubva 2000 paauya kuzobatira gombo rake, haana kuzotirangarirezve kusvika nhasi uno vatanga kunetsana. Tikatadza kumubata ipapa tinozomubatira papi? Mwari nemidzimu haifani. Makore akatanga kutonetsa zvinhu manje. Naika zvisinetseyo vakapfeka masutu kudai nai vakapfeka masutu kudai vachifamba nemazimota. Zvakwana gogo. Sei? Zvakwana gogo. Aiwa, ndinoda kutaura shungu dzangu. Nokuti akatidzikisira kuti aiwa nokuti varombo tinovapirei mari dzacho. Ndo zvakaita murombo here zvishe wangu, kana makatarisawo izvi ndo zvakaita varombo izvi. Akachena. Aiwa, muri yangu akaitichengeta ndinambodhimanda pfuma nekuti ndaidza kuti vana vangu vagere zvakanaka, vari kuchengetana. Upenyu huri kufamba. Akanaka wakadai. Ngatiziva kuti ndinodawo kudya. 40 million munyika pa 40 million kuna blessing ane 23 years, kuna Bethel ane 80 akushandira nechi 18, kuna blessed ane 11 years, kuna chidiki ne 7 years. Vari kuda rudo rwababa. Ndabatikana kuti vanhu vabereki vake vari kuti anoda kupondwa. Aiwa, hakuna anoponda munhu. Ise wangu ndatenda hangu. Ngaasurukute mukosha wangu afambe zvakatambanuka, tionane tichimhoresana, tichifara. Hakusiro kuguma kwaupenyu. Alright, it's okay gogo, maita basa. Zvinogona kuitika mbuya. Nekuti ivo vana vechisikana mazuva ano vanhu vanogona kutorongana kudaka murume, nekuti zviri pamutemo kuti mukadzi munhu ari zvasiyana nezvekudhara zvemubhaibheri zvekuti mukadzi kana inozati vakadzi vakatanga kuzotora achitupa, maitotorwa achitupa nesene nemurume handizvo pamakatanga kuita zvitupa maita kunge muri kutarisirwa pasi nguva iyi. Saka maakusimudziri zvokuti mai vava vanogona kutenga vatori dangerous kudarika munhurume munofungira pakuronga, kwete pakuponda munhu. Ndikuti pakuronga vachitoronga zvokuti nemumwe munoti mani mazona. So ini zvandada kukumbira mai nebaba, ndangota manzira kuti kuda muri kunetsana kuti hamusati manetsana kana kuti chengetedzai mhuri yamakabara, mhuri iyoyo kuti ikanganisike ndimi, kuti iite zvakanaka ndimi. Ndimi munoita kuti vana venyu vadzisu munhu kana wazvarwa wakura wabereka vana, munhu ana achishanda kubasa kuti ndoda kutsvaga nchekusiyira mhuri yangu. Iyi haisi secret kuti munofanira kutoziya, munotosiya kusiyira chii mhuri. Saka vasiyire zvese netsika futi, vasiyira tsika ndopfuma yekutanga, mozovasiyira henyu property vozotengesa havo kana vachida, kati tsika hadzitengesi. Ngadzidzisa kuti vana vazive kuti takadava ndigogo ava matambudziko enyu senyaya kuzvifura pavana kudaikuta vana ngavangokura vachi munongovanza kungovanzurudzawo zvimwe zvinhu vana vasanyanya kuzotamisa kuti saka mai ndo akaikura baba ndo woita mubereki waanovinga pakati penyu. Chimwe vana vanofanira kunge vaita kuti vasanyanya kuona zvisvo kuti vazokura vanozviona kuti vane vachida mai vavo vachida baba zvakanaka naka zvisina kana zvinowanika hamusi matanga kunetsana, vanhu vanotonetsana mudzimba umu. Ndosaka kuti chakafundisa zvimwe matika dambudziko remunaro kuti kana kuti mberi diki pane rangu kana riuyu kana hoyo kana hoyo ndimazvoti, but isu vanhu vechirume kashoma
wanzo tebula zvino kuti mukadzi wangu kuti vakadzi ndo akasununguka nyaya varume vavo taura zvinhu pamusoro pemunhu varume vanomboshingira taure saka tikaita mweya iwoyo unofamba unotibatsira mweya wokuti vanhu manetsana maofunga kuti mukadzi akutya kufamba muri vana ndevenyu vanoda kuonai muri vapenyu muchionawo vana kukura kwavo zvakanaka ndifunge kuti pane dambudziko saka ndandikumbira kuti madzoka. Okay. Yeah, sure. Ndafunga mukati pa 3 months tonganza $1,000 apa $1,000 mazuva akakura semunanizwa from 3 months 23 September. Unoona sekuti kana zvisvo kana zvakanaka kuri kunzi tikaiwano before tobhadhara zvedu asina haizvo ndo zvakanaka zvino asi waona kuti haungada zvisapuresha zvako maisa madheti anozwa kuti apa ndindaita makati but kana ukaiwanawo before unomanyi ndauya vaitsidambudziko munokomuniketa nesu toita kuti vaitira mangwana izvozvo zvinofanira kuzikama kuti azvo zvakaitika ngemazvona ameno baba kumbiro chemukuwacha machinzwa anoda mwedzi mitatu kuti vaunganze kuti vaise kumungava yavo Ganda zvinhu andini vatinoti kwaikasazoya 23 wacho mari ikasazoya 23 wacho September mari haisi kuya kwamuri kani unoya kudara isusu ava makaudza kwatiri nemi mukazviunza usati vamberi tsvaka vanhu kudzibatsa vati ina ndokuzivei seni kana ava ndoazi ndatotsanangurwa namambo kozi vapoterawo kuna mambo wemushava kuti pane zvekuitika tisiri kunzwisisa zvinhu chaizvo chaizvo andimona nyaya yavombe ndeyekutya kuti pane kunogona kuseterwa bhomba kudedzikwa kunhu kwakaita kusango anomaona kuti sango rinahana kunyanya zvaro ndakudza kuti 3 kilometers kubva parod patatomboona sango apa tikati zvinoitika munhu unenge une zvawambosangana nazvo upenyu umwene wawo unofanira kuzvityira izvo zvakakosha kunokwa hatina matambudziko akadini basa redu nderekuyananisa vanhu ndobasa guru iroro zvimwe zvese zvatingazoite nekuti ndanzwa kuti kwanzi maida kutaona repusi ndiri seneta ndiri ndomirira mashwetsi kuno mumadzimanga pamutemo wedu wa2018 uya unoti paprovince panobuda panoita 2 machief panopinda mudare reseneta munovhotegwa nemadzimambo zveki inotouya mokotirana tiri 29 kuno pato 29 tokurisa vaviri zvadero futi pane vanopinda muchiefs council National Chiefs Council. Unozove napresident vamuchano kumara vakasiwa vacharumbira paya ndo makushandira atinoita saka ini kunoku ndiri ndakashambwa kuve seneta ini zvakare ndinotungamirira Chiefs Council yacho inonzi president wasembe yekunokuna kurava kuti madzimambo vakandishara kepini chechitiri kurava kuti vane zvimwe zvavakaona zviri nani yachipo saka ina ndikukangazazara mufuti ndofanira kuti kana munhu akanzi atongwa pano pandizana ukahandanzi ndakutonga ndakuti chandakuitira ndinofanira kuti ukaenda kwaunoenda nyange ukanoapila nyaya yakuwa
ndofanira kunge ndakakutonga zvakanaka zvokuti vamwe vatongo vanoona kuti aiwa hapana kutongwa munhu patongwa nyaya because dambudziko ndere kutonga munhu ukatonga munhu unoita challenge taura nezvenyaya iripo tisingatazoti yauya nani tine ofisi yedu kuchegutu andaida kuvatsanangurira tine ofisi yedu kuchegutu pacbz pachegutu payo pacbz okay ikoko ndokumunonanga kana masowanani alright vanenge vari kuva pamumba ndo vanogara kuva murumbweni okay unoenda mafridays toita matara ikoko handitika andogona ngotuma zvangu chero munhu uya no problem it's okay abana takashata handitika abana takashata isu tatoda kuyanana nati za chete